Kubuda kwakaita mudzimai, murume akanga amhanya achitenderera nepawindo, ndikanzwa achiti ndaona mumba mangu muine munhu. Mukadzi akati ndofawo. Akatanga kuchema achiumburuka pamudzimai wake achiti mudzimai wangu ndomunhu. Mukadzi akati iwe unoziziva, haundichengeti, hauna zvaunondiitira, kumusha kwedu hauna chawakaisa, hausikani. Kanzi mukadzi wanditi anonyorera meseji iri kumashopu kuti usauya kumba, nhasi kuri kuuya vana sekuru nehanzvadzi dzangu, saka iwe hamene kuti iwe uchataura navo sei uye uchasangana navo sei. Murume ndakaona achizvibaya, ndopaizurwa nebanga pachifuva. Ndoba ndatoona munhu chipembeneno mupenyu, ndikaramba ndakamira muno anogona kutoti pamwe anogona kupandukira akatondibaya, unobva ndabuda ndikati muno iwe chisara wozviurayiwa, hanti waurayawo. Ndobva ndafonerwa nemuzukuru zvikanzi gogo, vanhu venyu vaurayana kuno. Mukadzi anga ari muhombe 84, mukomana 2001. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchiitiko chinorwadza chinovhundutsa kuno kuJoshua, murume akabaya mudzimai wake iye kwaakuedza kuzviurayawo nebanga rimwe chete iroro, asi iye murume akararama. Maambulenzi akauya ari maviri, 1 yakadzokera isina munhu, imwe yacho ndo yakadzokera yatakura murume uyu. Pakatora chinguva murukadzi asati aburitswa mumba, uyo akanga anzi anga atoshaika kare. Mushure mechinguva mudzimai akazoburitswa akuendeswa kuimba yerunyararo. Vatataura navo mama vanogara panapa vati zvinhu zvakavarwadza nekuti havana kufungira kuti vanhu vanogara navo vangasvike pakudai. Ndine muridzi wepano. Vanhu vaigara pamba penyu apa vakanga vachirenta pamba penyu? Hongu. Mama nenguva yakareba zvakadii muchigara nevanhu ava? Mwedzi miviri, unoti watiri wanga wawetatu. Pamwedzi miviri pane here zvekuti munoti vanhu havainetsana kana kuti zvandakaona zvakanga zvisina kumira mushe pakugarisana kwavo? Hapana, ndakatongozoshamiswawo ndoona chiitiko choitika. Mhuri yanga yakakura zvakadii? Vane vana vangani? Vana vacho vakakura sei? Ndakaona vaine mwana wavo musikana wavaiti akanyora form 4 gore rakapera, nemumwe mudiki ane makore 3, vachiti vamwe 2 vari kumusha. Kumusha kwavo vaiti ndekopi? Vaiti kumusha kwavo kumarondera, ndo kumusha kwemurume. Mukadzi aiti kumusha kwake kuMount Arwen. Mungatitsanangurire zvakaitika musi wazosvika pakuti mudzimai akarasikirwa neupenyu, murume achitorwa achiendwa naye kuchipatara? Nezuro wacho usiku ndakaona murume achichema ari panze. Ndabudawo panze ndikabvunza kuti ko chii? Akati handisi kuziva kuti mudzimai wangu chii. Ndikati hamwe here mumba, enda unodi unonoka utarise mumba mako kuti makamira sei. Murume akaenda akanonoka, mudzimai achibva aramba kuvhura. Ndikati kwaanogoramba kuvhura sei iwe uri panze? Ndobva ndaendawo ndichida kuti ndimubatsire, chibva ndanonoka. Mudzimai achibva azobuda. Kubuda kwakaita mudzimai, murume akanga amhanya achitenderera nepawindo, ndikanzwa achiti ndaona mumba mangu muine munhu. Saka mudzimai aramba kuvhura. Vazouya vese ndakavadana ndikati pindai tinzwe nyaya yenyu kuti yakamira sei. Mukadzi akati inini murume handichamudi, saka inini ndamuti kuri kuuya hama dzangu, iwe semunhu asina kuroora suduruka usaonane nehama dzangu. Saka hama dzangu padzatadza kuuya ndatora ex wangu ndikamuisa mumba, ndiye wawaona. Mudzimai akanotaura zvakadaro murume wake aripo? Hongu, ndo matauriro akaita. Murume achibva atanga kuchema achiumburuka pamudzimai wake achiti mudzimai wangu ndomunhu. Paita chinguva murume uya atakaona semunhu adi adzikama. Takatora ndofunga kana inogona kuti awane hafu tichiedza kuti mumwe nomwe asununguke. Ndikati iwe murume chindaunorara mumba mako, mudzimai ndirare naye. Ndobva vazongonyengererana kwakuwirirana vanorara mumba mako. Usiku hwese handina chandakanzwa, hapana noizi yakaitika kusvika kwachena. Ndikati vanhu vaya vadi vawirirana. Makuseni ndakamuka ndikatsvaira ndapedza. Ndichibva ndati chirege ndinde kumbare, ndiri munhu wekutengesa.
ndikasatengesa ndo pandorarama pandamhanya hangu ndati rega ndidi ndione kuti vanhu ava vasati vamuka chii vandaenda padoo pavo ndichibva ndadana maigire vaya vabva vadaira mbuya athoma matiko tamuka mamuka sei tamuka ndikati ko inda kurara zvikanzi ndichamuka hangu baba gira vasati vavhura dhoo ndikati munoita majuti nguva iyi zvikanzi vakavhura ndodi ndoenda ndikati alright ndandichiti ndinzwe kuti muri safe here ndikwanise kubuda ndinde kunohodha zvikanzi aiwa ndiri safe ndichibva ndatora tswanda yangu ndichibva ndaenda kumbari. Tiri kunzwa mukuta yanyu yoti maibvunza kuti muri safe here asi pane zvimwe zvamaifungira kuti zvichida pane zvaitika? Ndaifungira sevanhu vakava vambonetsana ari manheru ndikati sevanhu vasati vamuka pamwe vanodaro vakadi vakanetsana regai ndidi ndinzwe kuti vana vari safe here pamba ndiwane kubuda. Ndo pamakabva mabuda? Ndo pandakabva ndabuda ndichienda kumbari. Ndatopedza kuhodha ndakutotsvaga jega kuti ndichitakura zvinhu zvangu ndiuye kumakombi ndobva ndafonerwa nemusukuru zvikanzi gogo vanhu venyu vaurayana kuno mumba muri kubuda ropa. Ndikati mavhura here dhoo racho zvikanzi dhoo rakagiwa. Ndikati pazai muyamure chivanhu ndopavakapaza dhoo yahanzvadzi yangu yakazopaza yaive yakagara panapo ndokunoona ndopaati hapasina chatichabetsera mumwe wacho anenge atofa. Ndopandakazongogadzirirawo kuuya ndakazongosvika musha wangozara vanhu murume wacho handina kutomuona ndakawana ambulenzi dzatomutakura ndakawana kwangosara mudzimai chete polisi nevanhu vemunharaunda vangosara. Muri mai vechikoro izvi zviri kuitika izvi zvekuti vanhu havachakoshesa upenyu kungotadzirana kwavaita pakutodeurwa ropa chii chamungade kutaura pamusoro pezviri kuitika izvi? Ine ndiri kubatikana nevana vedu vatakurera nguva ino havachakoshesi havachadyi havachingozi isusu takakura tichinzi banga haritambwi naro kana murodhi hamutambirwi tainzi ukagara murodhi unoita mamota asi iye zvino mwana chero zvaangofunga ndo zvaakungoita zvichida ndo madrugs akuimwa mazuva ano kana kuti chachi handisi kunyatsoona kuti vana vatakurera mazuva ano vane upenyu huri kuenda kupi nekuti vakungoita zvavafunga havachadzoreki. Ukamutsiura anototi iwe ndiwo wakashata ukati ichi chakashata akutoti muchembera anopenga. Saka hatichazivi kuti torerawo sei vana kusvika vandiitire ngozi yakadai pamusha nekusarairika chete nekuti dei vainzwisisa handifungi kuti mukadzi ungatore chikomba kuisa mumba maunoziva kuti murume ari kana usisadi munhu munongopesana munomwoenda kwake munomwotamba yake. Nhasi dei pasina nyaya dzakadai nekuti munhu mumwe angadei anga akupi kwakewo achiita zvakewo. Izvozvi pano ndorarama ndiri single mother kana zvodai pamba ndorarama murume uyu muchimuziva ainwa here aiputa here zvokuti mungati pamwe zvakonzeresa kuti haadai sondezvizvizvi? Handina kumbomuona achimwa kana kuputa. Anga ari munhu asina waaitaura naye kana achinge aripo aingoswera akazvivharira mumba anobuda kana achiti ndiri kunochachisa foni yangu kumachopusi ongoti ndichamboenda kumachopusi kuchachisa foni yangu achipfuura nepamusika. Ndo maziviro andaiita zvekuti ndakatotora nguva kuti ndinyatsoziva kuti ndiye munhu anogara papa ndandisingatomuzivi nekuti anga asingaburikiri. Ndaingoona mudzimai wacho achiwacha hembe dzemurume achiti ndochi iunifomu dzemurume wangu achiwacha tikangoti vanhu vanowirirana pai mumba mavo. Tataura zvakare nasekuru vakanga varipo avo vakauya vachishedzwa nemuroora akauya achimhanya achiti vanhu havari kurwa. Ndinoimba kuti pakaitika zvinhu izvi ndakanga ndiri pano zvandaive pano ndakagara ipo pane mushini yenyu ipapo ndiine shamwari yangu takatogara. Saka tasvika panapa gogo akati ndakuenda kumusika kunohodha zvinhu zvangu chichi musariro makadi makachengetawo panapa. Tikati zvakanaka taitomwa zvedu nyati yedu tiri panapa. Saka vaenda hapana kuita 10 minutes vasati varikugosvika kumashopusi vanokwira makombi tikaona muroora wavo akuuya achimhanya akuti mumba vanhu vari kuita sei vari kurwa vanhu vakurwa mumba umu. Ndakaenda chibva ndanonoka dhoo chii chamuri kuita. Murume wacho anga akamira akazembera kudhoo mubva ati sekuru hapana zvekuita mukadzi ari kuratidza kuti asi kubuda panze. Ndikati matambiro atiri hatimani
siyanai nazvo, garai zvakanaka mumba menyu. Mukadzi wacho kwamba takagara zvedu. Kati alright zvakanaka. Kwamba tadzoka kwakuya kugara apo. Neshamwari yangu takagara zvedu. Wabva watanga futi. Pakaita 10 minutes. Muroora uya futi. But imi vanhu vakutourayana pai mumba umu, vanhu vakuurayana mumba umu. Kati chii futi. Ndobva ndasumuka. Chibva ndanonoka dhoo chii. Chandakakwanisa kunzwa ndechekuti mukadzi akati ndofawo, ndoshoko rake rekupedzisira ndakanzwa. Hapana rimwe rakataura. Tikati chii kwaunonoka dhoo rakakiwa. Ndobva ndati tipe imwe kiti tisei tikinwe kana makiti akamupa ese. Tikati saka toita sei? Chimbva ndasuduruka. Tikati fokofu zvinotora nguva izvi kwamba ndarora dhoo negumbo. Dhoo riya chimbva ravhurika. Ropa rara kutoverera pai passage. Tikati hapana chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakangobvisa musoro wake pai padhoo kwamba ndangoisa paside. Kwamba ndatobuda murume wacho anga achingoshanyarika wari kuku. Ndobva ndatara banga rakaradzikwa hapo. Ndikati banga riti rokuti kwapresa riya ridouble. Tikati banga riti. Kwamba atora banga riya murume akuti akuzvibaya nebanga. Ndikati munhu mupenyu anogona kuita sei tondipandukirawo, anogona kutondimukira akati kwamba ndabuda. Ndikati matoshata umbo. Kwamba ndadzoka kwamba ndaenda kugara apa baba ringori vakuru vanga vari pano papa ineni neshamwari yangu nemudzimai uyu tisati ngori pano chete. Ndikati vandu vanozviona endai munozviona sevanhu vatodi mukadzi atofa. Ndiwo maonero andakaita nezuro pazvinhu zvakaitika pano, pachiitiko chakaitika pano pamba pavadzokurasi. Imi muri sekuru mati makanga muri panapa, muri hanzvadzi yagogo. Hanzvadzi yangu wanamai vedu. Chokwadi ihanzvadzi yangu wanamai vedu. Zvichireva here kuti imimi murume uyu kana mukadzi uyu maitombovaona, maitombotaura navo? Vanhu ava mudzimai wacho ndiye ndaingoona hangu asi ndasingatauri naye zvakanyanyisa. Murume wacho ndo kutomuona kwandakatomuitawo nezuro kuti ndo baba wepapa asingamuzivi kana zita rangu anga asingarizivi. Taingosangana mukufamba asi ndisingazivi kuti anogara pano. Tataura nagogo vatiwo vanhu havakambenge vanetsana nezuro wacho. Gogo vakambokuudza here kuti vanhu vepanapa vakambonetsana? Ichokwadi. Pandatanga kutaura ndepazuro zvandakaona nezuro. Ichokwadi. Ndakabva kubasa na4 ndapedza na4 kwamba ndava pano nichida kuona shamwari yangu. Ndakanimbonona shamwari yangu kwamba tatandara tiri panapa. Vanhu ava dzakadza kuma9 nekamanguva ichi chitandara zvedu. Takazopinda umba chibva tagara zvedu mba tichimwa zvangu nyati yangu ndirimo. Gogo vakazobuda panze hanzvadzi yangu. Ndobva yaona murume achiti achingotenderera panze. Ko muri kutenderera panze zvaita sei? Murume aringochema. Ndobva ndatobuda ndikati ko zvaita sei? Kana ndo baba agiri vacho. Ko ngapinde mumba tinzwe nyaya yavo. Vakauya mumba kuda vakatora 20 minutes vachichema vasingatauri. Zvaita sei gogo? Maigiri vari kupi? Maigiri vari kuramba ndovhurira dhoo. Chii chiri kuitika vachiramba kuvhurira dhoo? Zvikanzi handisi kuziva. Tikati zvakanaka. Iwe ndiwo baba pano unogara pano? Zvikanzi ndiwo unorocha panapa? Uri kubhadhara rendi? Tenga chikafu? Saka waone mumba mako? Zvikanzi haina nekuhwindo ndaona mumba mune chii? Mune munhu. Mumba mune munhu? Ati munhu rudzi? Zvikanzi mune munhu rume. Zvafamba sei? Zvikanzi mukadzi wanditi anonyorera message iri kumashopu kuti usauya kumba. Nhasi kuri kuuya vana sekuru nehanzvadzi dzangu. Saka hamene kuti iwe uchataura navo sei? Uye uchasangana navo sei? Ini ndomva ndamuti inini ndikati iwe mumba mako watoimba nehama dzemukadzi zvakasununguka zveshe. Iwe ndaunoonana nehama dzemukadzi uyu ndokuti uzivane nasekuru wacho. Kana dziri hanzvadzi modi muzivana. Kanzi alright. Ndobva aenda kwamba anonoka dhoo. Zvikanzi vari kuramba kuvhura dhoo. Ndobva ndati kuna hanzvadzi ndikati sisi imimi ndai mune sei? Indai munonoka imimi. Nzwi renyu vakanzwa nzwi renyu. Mukadzi wacho achavhura dhoo. Handiti ndimurudziwo pano. Saka vakaenda. Ndobva vanonoka kwamba vavhura dhoo. Ndobva vauya mumba. Ndikati zvakanaka. Inini hongu ndiri sekuru handizikwanisi kuti nditaure nyaya idzi ndiri ndega. Torai mukomana adi auye kureva ngauye muno mumba. Kwamba vauya mukomana nemudzimai wake nehanzvadzi yake. Ndobva tagara mumba tikachitaura nyaya iyi tinzwe.
Murume akati ini hana chandotaura. Mukadzi ngaite sei? Ngaataure. Handiti. Mukadzi akati iwe unoziziva. Haundichengeti. Hauna zvaunondiitira. Kumusha kwedu hauna chawakaisa. Hausikani. Ndo mashoko emukadzi. Uye iwe unofanira kutoziva kuti ini ndinani? Ndina ex wangu. Ndiye atori pai? Atori mumba. Muna ex izvezvi. Ndobva ndabvunza kuti muri mumba muna ex izvezvi. Zvikanzi izvezvi mumba mutori nani? Muna ex ari mumba. Ndobva ndatuma chi? Murume wacho. Ndikati iwe ndaona kuti mumba muna ex here zveshuwa. Akasvika mumba ex watodi watorwa pasi. Kaudzoka zvikanzi hamuna munhu. Amachira chete. Zvinotinga goitaura zvichiti zvikanzi ndozva ndatomuudza kuti dai zvatokwanisa wafamba famba. Murume akasimuka nehasha. Ndobva ambodhaya mukadzi. Ndobva ndabata ndikati kwete musarwa. Taurirana nyaya inopera nekuita sei? Nekutaurirana. Ndo zvandakasangana nazvo musi wokutanga. Tikavagadzirisa vakasvika pakutorana vakapinda. Ndakanomboti kuna sisi ndikati aiwa sisi. Imimi nhasi chiitiko chaitika panapa hachina kumira zvakanaka. Chaudzwa murume. Imimi nhasi chirarai nechi nemukadzi uyu muno mumba. Uyu murume wenda unorara kupi? Kumba kwake. Saka murume akati inini kumba handisi kunorara. Ndisina maigire. Maigire ndinomuda mukadzi wangu. Maigire ndinokuda mukadzi wangu. Nyaya yapera. Ndikati yapera here nyaya? Zvikanzi nyaya yapera. Tikachikana yapera. Kona lo. Ndaya kumba kwenyu. Saka vakabva vaita sei? Vakabva vatorana vakabva vaenda kumba kwavo. Ndo patakaisira vakangodaro. Pauzodzoka nezuro yatatanga kutaurai. Tatogara ndofunga ndonguva dzacho kuma 8 9. Ava kutoenda kumbare ndikati zvama kuenda kumbare. Ko nyaya nezuro iyayi mazuva kuti vanhu vakamira sei mumba. Ko mukatisira kutozonzwa kuti motozokutorera mafoni uko kuti pamba penyu pane rufu pane vanhu vaurayana. Inde muite sei? Munomutsa vanhu. Vakaenda zvesho vakanovamutsa. Vakatotaura vanoti vakazodzoka vachiti ndataura nemukadzi wacho ati gogo ndiri muno. Zvikati ko ndati ndikuonei kuti nhasi zuva rejuti moita sei? Zvikati hatichati todi tomuka time tichamuka hedu tichabuda. Ndo chiitiko chakaitika chandakasangana. Chii chakakupa imimi kuti mufungire kuti vanhu vanokwanisa kunge vakuvadzana muchiti kune hanzvadzi yenyu onai kuti varara zvakanaka here? Sepanhu pakapamboitika noizi manheru acho nemabudiro avakaita nekuti vanoti vanogara navo vanosukasa kuonekwa kumuka vachidi. Saka ndakatobvunza kuti vakazorara zvakanaka here? Hapana kuzorwiwa here? Zvikanzi hatina bopota ratakaita sei ratakaonzwa. Kuti asi maifanira kumbonzwa kuti varimo here mumba sevanhu vakambokikirizana pai mumba tiri mumba. Ndipo vakanoka ndobva vakaona kuti vanhu varimo. Zvikanzi avapenyu varitotaura. Ndipo vakabva vabuda kwabva vaenda. Sikwamba tasara hedu ndopanozouya kuti akatoaitoti muroro akatoaitedza tete varodedza vaenda nagogo kumbare. Chii chiri kuitika? Zvikanzi vanhu vari kurwa mumba. Handiti ndo pandakaenda kunoona tikati musadaro. Uyu mukomana achizodzoka ndakamuti iwe shamwari vanhu vari kurwa pai mumba. Saka ona zvokuita. Zvikati argai ndimboona shamwari yangu sekuru apa pane pakaenda apa. Pandaona shamwari yangu ndinodzoka. Haana kutombosvika zvakanyanyisisawo. Kuda achangomira kudayo ndo panouya mukadzi wake achichema kuda chimhanya vakadzi kavane hana neti. Vanhu vakuurana mumba. Futi zvero vatanga futi. Kati vatanga. Ndopo ndinoona kuti ndinonoka handina dhori kuvhura. Ndinodai hapana pachiri. Ndikati bendete ndiro negumbo kwaroona dhori parakavhura. Torai foni. Uyu asiya foni kuno kumba. Foni yanga iri mumba. Kufona foni iri mumba. Hapana zvokuita. Kwati pandakazofonera ana mbuya vari kukumbare ndikati zvamabva kuno zvazoitika kuri vanhu vaita sei? Vaurayana. Mukadzi wabayiwa nebanga atofa. Murume wacho amene kuti achiri mupenyu here asi kufema kwake anogona kuvatodiwo atofa. Ndo zvandakasangana nazvo. Zvichireva kuti mudzimai akabayiwa nemurume. Tanzwa imimi muchitaura kuti murume akazenge akuzvibaya. Imimi makaona achizvibaya pai? Ya murume ndakaona achizvibaya. Ndo paizurwa nebanga pachifuva. Ndo ndatoona muri chipembeneno mupenyu. Ndikana ndakamira muno anogona kutoti pamwe anogona kupandukira katondibaya unobva ndabuda ndikati muno chisarawo zviurayiwa anti waurayawo. Ameno. Ndobva ndabuda. Mashoko amungade kupa kune vakaroorana. Nekuti tinoziva kuti kana vanhu varoorana vanotadzirana, vanokanganisirana. Kuti kana vanhu vatadzirana chii chingaitwe kuita kuti upenyu huchengetedzeke? Chinhu chekutanga chandoda kutaura kuwafana wangu wandiri kuona new generation iriko mazuva ano. Kana muchifamba nevasikana
Sangoti chero ndamuwana. Ndio chinhu chekutanga chandoda kutaura. Ndoda kudzidzisai. Musangoti chero ndamuwana musikana. Tiri kuziva nawo mazuva vari kutambira kumabhawa zvakanyanyisa. Hati kunoona bhora kune vasikana variko vakuru sehanzvadzi yangu akamira uko. Womona zvakaitwa chips yake umva ndaona mai. Iwe une 20 years. Munhu ari kudanana naye uyu ane 50 years. Torai vezera renyu. Matora madzimai ezera renyu nokumbira kuti muvachengete zvakanaka. Sei muri kutaura nyaya yekuti torai vezera renyu asi vanhu vanga vakasiyana pazera here? Ndinoona sekuti tazotarisa zvitupa mukadzi anga ari muhombe 84 mukomana 2001 saka panga pasina kumira zvakanaka. Murume aikurirwa mashoko nemukadzi. Handiti munoona ma aikurirwa mashoko nemukadzi. Ndizvo zvakazomuda ndizvo zvakazomupasha kuti aiti mukadzi 84 murume 2001 ndizvo zviripo. Tataura zvakare nemwanakomana wepamba apa ati achipinda mukati mapurisa vava kuona kuti munhu abayiwa sei, vakaona kuti akanga akabayiwa zvakanyanya mapanga asingatoverengeki. Inini ndiri muno pano pamba. Nyaya iyi ndakainzwa ichiitika pakuzokwazana kwakaita zvakaitika ndanda kuti budezve 10 minutes kubva pamba ndopandakadzoka ndichitosvika vatobayana asi mukadzi anga atofa ipapo. Ndo pandakabva ndaenda kumapurisa kuti mapurisa auye aone kuti zvakamira sei, vanhu vafa sei, vanoda kubatsirwa sei. Ndokuenda kumapurisa kwandakaita ndikabva ndauya navo. Muchidzoka pano vabayana makasvikopinda mumba umwe here? Mapinda mungatitsanangurire kuti makaonei? Tasvika tine mapurisa akasvika ndobva vapinda mumba aida kuona kuti zvikwadi vanhu vafa here, zvikwadi umwe achiri mupenyu here. Takasvika mumba ndobva tabvaona kuti zvikwadi mukadzi anga atoshaya. Kwakuchizochitarisa murume anga achiri kufemera zvemashoma ndobva vachifonera ambulance ndobva dzauya ndobva dzatakura murume ndobva aenda. Mushure mekunge murume aenda vakazofonera mapurisa ndovehomicide mbva vaitawo chinguva chidiki mbva vasvika ndokuzochitarisa uyo anga ashaya mukadzi. Vakasvikawo vachitarisa kutanga kupa bhozoro pana rakazara papaseji richidzoka mumba ndokutanga kutarisa kuti zvakamira sei, vachitarisa vachitorawo mafotos avo kusvika vazoti munhu anga achibviswa hembe vaona kuti akabayiwa pai. Saka ndobva hembe dzacho kuti dzibve hembe dzasingabvi vakaita zvokutozocheka hembe kuti vakwanise kuona kuti munhu akabayiwa pai. Saka vakakwanisa kuona, inini maonero ndakaita ipapo vachitarisa ndakaona anga akabayiwa pachest panapa paine mapanga anenge 6 panapa. Ndine mamwe anga ari nechemuhuro muno, rimwe nepanapa, mamwe munomuhuro nemusoro, asi andakakwanisa kuverenga ipapo akaita 15 ndo wandakakwanisa kuona ipapo. Zvichireva kuti aibayiwa mwiri wese, vakanga asingatotsati wabayiwa, aingobaya. Unoti akabaya kunyanya akabaya pachest ndopanga akaona nemunomuhuro muno. Then pasaidi apa ndopakabaya matumbu akatobudawo mbichana kudai. Nemusoro anga ari mashoma asi anga akawandira side pachest nepano pasaidi nemuhuro. Ko iye murume pakauya mapurisa vakaona here kuti akanga akabayiwa papi murume? Murume anga akazobaya pano pachest apa nepahuro pana kuti aida achifema paitobuda kama kasaundi pahuro apa panga akazobaya. Mataura emenyaya yekuti makanga mazara ropa. Vanhu havasati vatakurwa vese, murume nemukadzi, murume achienda kuchipatara, mukadzi achizotorwa nemapurisa. Pane here vehukama vakasvika nguva iyoyo? Vehukama pakasvika mukoma wacho akasvika, ndiye akakwanisa kubuda nemurume kuenda naye kuchipatara. Mukoma wemurume? Mukoma wemurume ndiye akakwanisa kubuda nemurume achienda naye kuchipatara. Then hama dzemukadzi dzakazosvika late asi mukadzi anga atoenda kumuchari. Murume uyu akaendeswa kuchipatara kupi uye mune mashoko amambonzwa here kuti ari sei?
murume akaendeswa kuparire nyatwa bcause azi kugomuka kusina zvakakwana zvekuti akwanise kurapwa. Saka takazobvunzwa kuti akaiswa kuparire nyatwa. Aenda kuparire nyatwa ndo kwakumanheru akaenda zvekuma past 11 asi kwakumanheru zvekuma 7 mukoma wacho akazofona zvikanzi akukwanisa kutaura. Tiri kuona imimi kuti muri murume wechidiki. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vezera renyu, kunyange vamwe varume vakuru kwamuri, nekuti tiri kuona kuti iko zvinoizvi vanhu vangoti vakangotadzirwa havasi kutana kubata mapanga. Ini chandinotaura ndechekuti kune vechidiki kana ivo vakuru, kwezi ini ndiri pakati pevakuru nevadiki. Zvinhu zvekuti vamwe vazhinji vacho havakwanisi kunge vachitaura nevamwe kusvika panotaurawo vamwe dzimwe nyaya kuti unzwe kuti vamwe vanotaura kuti kudini. Especially uyu akaita zvakaita anga asingakwanisi kutamba nevamwe, anga asingamwi doro, asingaendiwo kuchechi kwataimboonawo, munhu aingoita upenyu hwake ari ega. Saka kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngatikwanise kupinda mukati mevamwe tichinzwa zvinotaurawo vamwe, kuti kana uine chako chauno chinokunetsa unokwanisa kuzobatsirika kana wanzwawo zvataura umwe kuti pamwe zvakanangana nenyaya yako yaunenge uinayo. Saka ukanzwawo vamwe vachitaura unoona kubva watova neansa yako yakanaka kuti chokwadi inini ndachinesa kanawo nezvakati, asi panguva iyi ndakwanisa kunzwawo kuti ndabatsirikana panyaya yangu nokuti unenge wapinda mukati mevamwe. Saka nyaya yekuti vanhu, nyaya yekuti ndoda kutamba ndega hauna chaunoburitsa uri wega, unofanira kupawo nyaya kune vamwe ndine vamwe vokubatsirawo. Ndo chinhu chikuru ichocho. Mapinda mukati, banga rakanga rashandiswa nemurume uyu, makariona here? Iwe rave mhando ipi yebanga? Banga ndakariona, yanga ine mhando okapi ya 6 gear yekuti ikapreswa bhatani inovhura masaidzi ese kudai, rinovhurika kwese kudai. Ndo vanga iri mhando yebanga racho iro. Patambotaura tanzwa nyaya yekunzi mukadzi akanga ambopinza murume mumba akatobvuma kuti ndapinza ex yangu. Vanhu vemunharaunda kauti mimi makaziva here kuti iye akataura here kuti munhu waanga apinza mumba umu ndiani? Iye akataura kuti ndi ex wangu. Patakambomubvunza manheru acho akati ndi ex wangu, uyu murume ndakamubvunza kudhara kuti inani chakuda. Saka ex wangu ndiye anga auya. Ex uyu anogara munharaunda ino here kuti munhuwo hake wekure hapana anoziya nezvake? Ex uyu pane paimbouya pahama yake pazasa. Saka hama yacho yakazotama, yagara kuBeatrice. Saka ndofunga kuuya kwangaita kuno angatouya nechinangwa chekutoti vavharire murume wake panze kuti iye akwanise kurarama imwe. Ndo chinangwa chaangatouya nacho. Tataura zvakare nemuzukuru aigara nevanhu ava, atizvoni akatobuda kuseni akatotaura navo, haana kuziva kuti achazoteerwa nerunhare runotaura kuti vanhu ava vanga vaurayana. Ziviro rangu inini vakazotanga kunetsana vasekuru vangu varambana negirlfriend yanga vanayo. Saka kubva ipapo ndipo vakangotanga kungochema, kugova vachimbotorawo kubvunza kuti kochi vaisataura, vaingoti upenyu huri kundinetsa. Wobva havazotanga kunyora mameseji vari kubasa vachiti zvinani nangu ndizviuraye kana kuti ndiende pamota ndongodhumwa nemota kana munjanji. Vachitaura kudaro, pane here vakamboedza kugara pasi nasekuru kuti vaedze kuvabatsira vanhu vechikuru? Gogo pawakasendera mameseji vakafowadhirowa hama dzacho, saka hapana hama yakazokwanisa kuti iuye ivagadzirise. Vaingoti tichauya hapana akazouya. Muchinzwa imimi kuti ndo zvaitika kuno sekuru vabaya mbuya, zvakakubatai sei? Ndakabatikana singaite because ndakatomuka kumafoni ndichitogadzira ndendo basa. Ndakasvika vakamira mumbavha vatonikinira dho, ndikati sei makamira musina kurara? Zvikanzi nagogo sekuru vako wakundirambidza kubuda panze. Saka pandakatopinda paipe vakabva vatorara. Vese vakabva vatorara vachiti naomborara, ndarara ndakamira vachingondisunda sunda. Saka ndakatoisa mvura ndikageza ndikatopedza ndikatoti ndakuenda. Vobva vatoti warai ndatovasiya vachitowirirana vakatorara. Saka ndazosvika kubasa kuma 10-11 ndakunzwa kuti gogo vako vabayiwa. Zvichireva kuti waigara navo panapa gogo nasekuru avo? Ndaigara navo panapa. Ndaigara navo. Mashoko aungade kutaura, tikuona kuti warasikirwa nagogo sekuru vari muchipatara iko zvinoizvi?
ndinongokurudzirawo vanhu kuti kana muri mudzimba umu musachiite because ndo imwewo yezvimwewo zvakazoita zvidaro. Kuna sekuru tiri kuona kuti vakashandisa hasha vakasvika pakutora upenyu hwambuya. Vakanga vaine mhuri here? Vaive nevana vangani vese? Vanga vane 4. Tiri kuona isusu kuti pane upenyu hwatorwa, mai hapasisina. Baba kana vapora vanenge vakupinda muchitorongo, chii chaungade kutaura? Tikuziva kuti kuna vamwe vanhu vanenge vakateerera zvinezvi, vamwe varume vanotungamidza hasha voda kutora mutemo kuisa mumaoko mavo. Ndingatotaura wangu kuti kana waona kuti hauchada munhu zviri nani ungobuda hako woenda wosiya munhu oita mind your own business pane kufunga kuuraya munhu because yati wangoziya mumusha medu. Tiri kuona isusu hama dziri kuuya dzagogo, imimiwo muri hama dzasekuru. Veukama vari kuti kudii? Izvezvizvi hama dzacho dzekwasekuru hapana tauya, dzingori hama dzemukadzi chete. Dzasekuru dzacho dzitori kumbowo hadzo. Ndingangoda kuziva kuti vasiya vana vakakura sei, vana vavo vakura sei, kuti mukuru akura zvakadii, mudiki akura zvakadii? Pa2 ava ndinyatsoziya because doi wakamboroorwa pekutanga ubosiyana. Pechi2 apa ndipo wakaroorwa nasekuru wako, umwe wacho grade 1 then umwe wacho asati aenda kuchikora ndizotanga ite makore mangani. Vanga varipi vana ava? Tanzwai kuti vaigara nasekuru nagogo, musi waitika chiitiko ichi vana vanga vasipo, vana vanga vari kupi? Vana vanogara kumarondera namama wasekuru. Ndinogara panext door apa, ndinogara pamwechete naamai ava tiri pavo vakavakidzani. Chiitiko chakaita pano ndakarara ndokumutswa nomwe munext door wangu wepamba. Zvikanzi uyai muone zvaitika kuno. Ndamba ndamuka ndauya ndasvikopinda mumba ndakatanga kuona ropa rakaerera achibva mumba ndichienda papaseji. Ndopinda mukati ndaona mukadzi akarara akatsindikira murume ari pasaidi. Ndakabata mukadzi kudai ndakaona atotonhora. Murume aingodai musoro. Saka ndozvaitika izvi. Kochii vamwe vati hanzi vabayani, kochii chaita kuti vabayani? Hanzi murume mukadzi akati pari kuuya vaeni vangu naambuya. Saka murume nhasi hamusi kurara pano, mukadzi akabikira murume nembaenda unorara. Saka akadzoka mapiseni anonzi keteni ravo harinyatsovharirese, ndakasiya kasipesi. Murume akanozodongorera nekuketeni akati handingakuudza naambuya ndinoona kuti vamuka here. Ndopaakawana mune murume. Saka zvakavhetika pakubayana apa ndakuzoziva kuti zvakazotangira papi, asi ndo zvandakaona nemasango. Tataura zvakare nemuroora uyo akatanga kunzwa mheremhere mumba umo achizodedza vanhu, ati chiitiko ichi chamuvhundutsa zvikuru nekuti haana kufungira kuti zvinhu zvakadai zvingaitike. Ndamuka kuseni ndichitoda kugadzira kuenda kuchechi, ndotomhanya kubika. Saka ini ndiri kupfuura nepadhoo pangu, madhoo edu akatarisana. Ndiri kubuda mumba mangu ndiri kunzwa mai we, ndikati kuchii? Zvikanzi ini ndokumhanya ndikati vanhu vari ngarudiri vari kunetsana. Ndakumhanya kuseri kwako ina vanhu varume akagara kuseri ndikati imi uye muone chi mumba umo vanhu anenge ari kudi vari kunetsana. Ndobva pasumuka baba vangu akagara kuseri uko. Zvikanzi une ropa rakutobuda. Ndikati aiwa ita zvekudini zvekurwa dhoo, nokuti dhoo ranga rakakiwa. Ropa rangu richibuda nepasi? Richibuda nepasi pedhoo. Ndikati ita zvekurwa dhoo, ndopa varwa dhoo. Kati vanhu vatobayana. Ndobva ndangopanikwa, handina kuzotomboenda kuwa ndatongogarira kuseri. Vanga vane mhuri yakakura zvakadii? Mungaziva kuti vane makore mangani vari vese? Umbowa handina, asi kungoti vanhu vaigara pano vanga vane 2 months vari pano. So vanhu vakangouya vari mukadzi nemurume kuti tizovhunziswa kuti imimi mune makore mangani kana kuti makaroorana rini. Handina. Mwana wacho ndinoziva, mwana muhombe nefunga akuma 18 years. Mwana wavo. Asi vakatondomusiya kuwaterforce echiti kwaita nhamo yemwana watete vangu, saka ndamusiyako kuti ambonyaradza afirwa. Ndokuti hapana kana 2 weeks. Mwana musikana. Kugara kwavaiita vaimbonetsana here kuti matoshamisikawo nezvaitika nhasi? Murume wacho anga ngori munhu akanyarara. Kunetsana kwavo handina kutombokunzwa, nokuti murume wacho anga ngori munhu akadii akangonyarara. Saka kuti uzoziva kuti zviri kuitika mumba umo seni hangu hapana chandaitombodii chandaitomboziva. Senge ipapapa hamusi kutomboziva kuti sei vabayana? Hapana ataura here edza murume wacho kana mukadzi? Tiri kuona murume atorwa neambulenzi zvikuita kuti anga achiri mupenyu.
sengepo papa hapana tauri nekuti zvaitikira mumba mavo vakatokiya dho saka kuti tinzwe kuti kochii chaitika kana kuti chaita sei ine hangu handina chandodi chandoziva zvatibata zvokuti hatisi kutombozwa kuti chimiro chacho tatoshaya kuzwa kuti mweyai wasvika pakudaro daizvo. Imimi muchikura zvaive kwere zvekuti unongonzwa kunzi vanhu vaurayana zvichida nyaya yezvikomba kunyange chiri chii chavanenge vatadzirana. Isi tichikura makesisi anga ari mashoma asi iye zvinezvi ndafunga pamwe kudhakwa kwakuita vana kuti vanyanya kudhakwa nokuti kwanga kusina zvinodhakwa zvinana musombodhiya tichikura isi makesisi ati asingamboaziva kana tichikura tasamboona vana vadiki vachimhanya kunoona zvitunha asi nhasi zvatondishamisa kuti vana vadiki ndo vanga vari kupinda mumba vachiona zvitunha. Tinoziva kuti muupenyu tinotadzirana tinokanganisirana asi kunyange muimba akaimba kuti hachitongi matare chibhakira. Kana tichinge tatadzirana ngatitsvagei vanhu vanokwanisa kutiyananisa, ngatitsvagei vanhu vanokwanisa kutibatsiridza kuti tichengetedze upenyu nekuti iko zvino tava kuona kuti mai varasikirwa neupenyu vasiya vana, baba vari muchipatara, vachibva muchipatara vanange vaamuturongo, vana vaakusara vasisina muchengeti. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kuti rufu runouya tisina kugadzirira kune vari kushandira kunze kwenyika, kune vari kugara kunyika dziri kure. Zivai kuti veDiaspora Insurance vanokwanisa kukubatsirai kana nhamo yakuwirai. Musakanganwe zvakare kuti Destiny TV yava nechirongwa chava kubuda paZBC musi wemugovera wega wega, chirongwa chinonzi Twice a Mother, umo matiri kutarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vari kurarama neurema. Tinoziva kuti kuva mai ibasa asi rinozova basa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Vanoda rutsugiro rwedu, vanoda rubatsiro rwedu. Iwe neni tine basa kurerutsa mutoro yanaamai ava. Chirongwa ichochi Twice a Mother chichinge chabuda paZBC pano paDestiny TV tinozochikanda zvakare musi wechitatu wega wega. Saka uyai rambai muchiona chirongwa ichi nekuti hatizivi kuti inokwanisa kunge iri hama iri kuchengeta mwana akadaro, zvichida mangwana ndiwe unokwanisa kuita mwana akadaro, tinokwanisa kubatsirana.